Good news and bad news to Comrade Nyokaye Mabunu. Up to the headlines, it's time for Coolian TV. Real stories, real voices, that's Coolian TV. From Zimbabwe to the world, it's Coolian TV. Breaking every big story, Coolian TV. No rumors, just the facts, Coolian TV. Every update comes first on Coolian TV. We bring the truth to the people, Coolian TV. Stay informed every day with Coolian TV. Nguva imanga yasvika mhuri yeZimbabwe as South African court orders extradition of activist Jeremiah Wellington Masiwa to Zimbabwe. In a landmark ruling, the South African judiciary has granted the extradition of political activist Jeremiah Masiwa, popularly known as Comrade Nyokaye Mabunu, back to Zimbabwe. Ndangoti ndingoitetsura nyaya yacho because aiwa zvakatangira panapa. Even if you search on social media kuti Nyokaye Mabunu, that name appears kakawanda but this channel more than any channel. Why? Because aiwaka munhu wetakamira naye kubva kudhara, and I know a lot of you guys manga makamirira kuti what is going to happen kuna Comrade Nyokaye Mabunu. Malawyers akambotry vakambomira and you know nyaya iyi after yataurika takatoita a lot of enemies vachiti imimi you guys are very stupid. How come kuti muri kutaura kuti munhu achango extradictwa ndokuchaperera nyaya? Because tinge tichizviziva chinhu tatachionera kudhara, takataura nemalawyers akasiyana siyana, tikabvunza even magweta even vanoziva nyaya dzacho kwadzinozongoperera. Chinonakidzira malawyer ndikuti anokuudza kuti iyi nyaya yeshamarika tichitarisa kubva gore rakati nyaya idzi dzese maperero adzo dzinopera so iko zvino zvimuri yeZimbabwe ndo payasvika nyaya iyaya Comrade Nyokaye Mabunu vari kudzokera kuZimbabwe ndo payava. This is the news right now, and you know what, Coolian is the one, is the trusted source. Hakuna zvimwe zvokuti unozoudzwa nomwe munhu anokuudza kuti aiwa hazvizodaro hazvizoita sei. You know, I've been quiet for a while panyaya iyoyi because inyaya yekuti pese pandinoitaura inondirwadza. Ndichiona Comrade Nyokaye Mabunu, ndichinzwa Comrade Nyokaye Mabunu, the way yakabatwa, the way yakaitiswa zvinhu. But you know what, izvezvi so ndichitaura nemi kudai so ndozviziva kuti vanhu vakawanda vari kuda kunzwa even his voice kuti Comrade Nyokaye Mabunu vacho vari kumboti kudii, and zviripo, I have it on record. That's why I'm called Coolian one chivhitivhiti. Mira ndibva ndangokunzwisai Comrade Nyokaye Mabunu kuti vari kuti about this issue izvezvi yatori nayo iyoyi akakaligda. Handizofariri zvekuzoti vanhu mozondibvunza zvakawanda waiwana kupi that voice wataura naye sei, wazodidi. Last time zvakamboitika vanhu vakatanga kuti iwe why, how come kuti uri kutaura nemunhu achinzi ari kwaari ikoko, how come kuti uri kukwanisa kuzinga uchiwana voices ake, how come uri kwanisa kuzinga uchizokommunicate naye. Zvese izvozvo zvinhu zvokuti zvinenge zvisina basa because zvinhu zvine maways azvinoitwa nazvo. I don't want to waste much of the time, and Comrade Nyokaye Mabunu even pavari kubuda, I want him to always remember his true comrades, his true friend, tisingakanganwe Malcolm Masarira, popularly known as Traore. That guy is his good friend, honestly speaking, cause zvimwe zvimafriends zvese zvakambouya zvichiona hype, pakazopinda munhu pama1 vakatanga kuzonyarara nezvake, but Traore akaramba akamira. Even Traore ane zvaakatoipawo even kana kubhaizirana kwavaitomboitirana naNyokaye Mabunu kudhara, but Traore akaramba angoripo achitodedzera. Even on Happy Father's Day akatobuda public achiti Happy Father's Day to Comrade Nyokaye Mabunu. You know, zvinhu zvakaita seizvozvo ukaona une friend yakadaro indoramba ichikurangarira, friend yo yakakosha. Comrade Nyokaye Mabunu, I want you to address the nation right now on Coolian TV, one of the best channels to ever come from Zimbabwe. And you, Baba? I am a politician from Zimbabwe. I've been in politics for a long time ago, but I came here in South Africa 2017 after military coup, and I was staying here with my family. But last year, but one is when we pick up that President Emmerson Mnangagwa is want to change the constitution to go to 2030. So it's when we started to raise our voice against that decision, as we know that our constitution allows the president to just serve 2 terms in the office.
So he started to arrest all the people who were rejecting that cause he was driving. You see, so that's the reason why I was becoming a target from that time until they were following me. I survived the 2 assassinations when I was in Port Elizabeth. Even now, one of my car have some gunshot. So that is my journey. I'm a politician, and I stand with the masses. I stand with the people. I speak what people want. The problem is now our president don't want people who disagree with his will. If you go against him about his mind, then you are the target. You want those people who say to go right and you turn right, go left and you turn left. That is the problem. That's why I'm a target. All this case, it's nothing to do with the criminality. It's only about the politics. That is what happened. Mazukura mbani yani ni Dr. D. Taneta tamu yekunyengerera naye yakai yadarika. Vari kweza kutaura twawo uku ngavataure vari uku. Isusu tisi takabereka futi. Hatisina time yekutamba. Munizise ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Apasina time yekusekererana. No. Zvamuri kuita zvokuri kwazi kuenda kumakoti kudini. Munotsvaga chii ikoko? Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndakataura kuti hapasina nguva yekutamba. Mukanza anokuudzai kuti kwanzi endai musiriti. Iye ngapinde musiriti. Muona kuti munoitwa sei naMnangagwa. Bvunzai kuti akaita sei apa pamatebhererenda apa. Imoda kuti tocha musiriti imi tisirei tipedze game. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Garai mudzimba dzenyu. Ndakataura kudhara ndikati mukanza tsuriyorira, please garai mudzimba dzenyu. Mofira mahara. Munzisa. Remember ndakati inini Mnangagwa. Mafira akabhila unoziva here. Mnangagwa. Mafira akabhila unoziva here. Iwe. Iwe. Yoga. Ndokusa mbaskiti nana Idi Amin vava nekunana Libya vaya. Vakafa sei. Yo pana pauzobuda napo kai. Ndakati ini ndoda kuita wokukubata iwewe Mnangagwa. Asi apa ndikuchenjeza vana veZimbabwe. Mukasurika nayorira soka. Garai mudzimba dzenyu please. Ndikuti handiri pano ini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndiri pano parima panapa. Ndakabata mucheka mutema. Netsvimbo yasekuru Kaguri. Takuda kuchimuratidza manje Mnangagwa kuti iwe. This is Zimbabwe. Zimbabwe. Asi garden remaruva. Zandi kutaura isu. Hapasina zvejoku. Ndati ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndakabata musheka wangu mutema netsvimbo yani yasekuru Kaguri. No time no. Shakwana. Thank you. Bye. Air Force. 3 helicopter. Ndio atiri kuda.
1 pakati peZimbabwe, 1 kuleft kweZimbabwe, 1 kuright kweZimbabwe. Makananga kupi? State House. Mabarracks ese, ndati mabarracks ese hapasina kuti hanzi chii. Umwe noumwe obata pfuti yake. Munizwisise? Ndi Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Musambotya vafana vangu imi. Muri masoja mbuya nehanda. Forget about the generals and all that. That is nonsense. Ndati umwe nomwe ngabate chi bandiria rake. Munosvitiwa nani? Imuri imi mune pfuti? Never. Mabarracks eBulawayo sunga zisimbe. Mabarracks all 10 mabarracks 10 mese makadaro. Gazirirai. Anongola to pray. Shoot. To kill. Not to injure, but to kill. My helicopter achavauku. Kusoniyo. Ndati 1 pakati. Imwe uku nekoko, imwe uku nekoko. Zichazara zitevera zitu izi. Imwe nechanosvika kwaMutare. Imwe neVic Falls. Pamunomhara hati ndakakuuzai. Momhara ipapo. Asi 2 zichamhara padhuze neState House. Munizvisaka imi muchasimudza mahelicopter. Soko rakasvika kudhara. Handiendi zvoka. There is no more time yekutamba. Zichasvika pamusoro peState House. Hapana donezai bhomba zviputike. Ndini ndiri kutaura ini. Ndoda kuona pachicha ipapo. Banenge ndatovapo kudhara. Ini ndiri kuda kubata chete munhu ndobuda naye. Manenzwisisa ka? This is the final words rekusunungura Zimbabwe. No more zoti vanzi makosi ani. Ndati makosi ani. Indiri ni jaji. Moti munowina koti. Makamira papi. Haisiri time yemakosi iyi. Takamamirwa naMnangagwa zvikapera. Zvandiri kutotaura izvozvizvi ndiyo ndima yekusunungura Zimbabwe. Hapasina vana nzanza no more. Vandu kutaura kuyaposi vari kutoziva kuti ndati kudini. Ndikuda kuti titozvita izvezvi. Hatina nguva yekutambisa manje. No. Imafana imimi muchane mahelicopter nyuka mutendere pamusoro. Pakana kwanzi donezai bhomba. Ndini ndakuchipa ini order iyoyo manje. Topinda. Tobata munhu. Munizisa. Topinda todini tobata munhu. Hakuna Zimbabwe ndoda kuti tonore kuti zi. Kwete zvamuri kuita zvese zvazvina nebasa zvemani.
Surotendekana zvina nebasa resizvo. Ndati Zimbabwe is not a garden, a flower garden. That's a garden remaruva. Ndini ndikutaura komanda Dr. D, komanda weBako, komanda wemweya. Mandinzwisisa ka?